Tinokudokezai mabuja tauya nonhau manhoko dzozuva ra26 mwedzi uno waNdira. Nyasi dare rinogadza wanhu kuti waite wari kuzopinda musarudzo ranga rakagara nyasi watambira mapepa wanhu vari kuda kuti wapinde musarudzo dziri kuitiwa mwedzi miviri iri kuteera iyi. Aiwa tinozvitenda tichizvikudza. Ipapa zvatohwadza vamwe kuti kwai kuno vamwe waita kuendesiwa nemapurisa kuti waende konyoresa, asi wachinyoresa wari kunyoresa iro bato itsvari rakaburika rawachamisa. Zvaita kuti paite nzvimbo 3 kwanzi dzanyoresiwa wanhu wairi, asi batori wagoreketa kuti wachazvinadzirisa zvichireka kugovhiringa wanhu pakuvhotapo. Ticharamba takaringa kuti vanozvikona chere. Gurukota rinoringana zvokutekaidziwa kwezvinhu ratiro. Manhamba odzimwotika atozara nzvimbo dzokupinda nadzo munyika zvakaita seBeit Bridge, paBodzipo noChirundu nokuForbes kwaMutare. Wati Plumtree Badzi ndo yega iribe izvozvi nokuti kwai zvanetsa kuendesa ikweyo. Ticharamba takaringa kuti zvinopedza chere dambudziko riripori rokuti wanhu wanoramba wachindonzi paribe manhamba. Ticharamba tichiringa. Kambani yowaChina yakanzi El Sabri yaita kunyepai kuti iri kuita zvokuchera-chera kuinyoka ranch kumatobo paiyapuwa choupenzi chinoita zviuru zvomari yomunyika 520 noema. Kwai izvozvi mari yawabhadharisiwai ndokuti wari kuita zvinhu waribe kupuwa mvumo waribe mapepa acho. Ticharamba tichiringa kuti wachaenderera mberi cherei kana kuti wachabva watoita kutoti chero tabhadhara mari zvatopera. Kuno kakundengendeka kwenyika kakagoitika kakaita huremu hwezvitatu pakuyerwa kwako pasi rese. Idi zvakatooma. Kwai nzvimbo dziri dzasi kwenyika dzakaita kunge papfuura gonyeti rakanyanya kukura. Zvakatohwadza mabi angu, asi tiri kundotenda yawe kuti paribe vanhu vakagwarashiwa, paBodzipo paribe midziyo yakataika nonyaya yekundengendekaku. Kuno Zambuko kunyamaropa mugwagwa unoenda Katiyo paHwizigairezi kwairaendedziwa nomvura. Idi zvakatooma. Ipapa wanhu wari kutonzi waende nomugwagwa unoenda kuHondevhari nokuTrotberg. Idi pakaita kunyangariwa chaiko. Wanhu wachoita kusaya zvokuita nokuda kwemvura yakanaitsa iyi. Iyo mabhiriji aita nguva aribe kana kunhadziwa kana kudini, akaakiwa nguva yohondo idi mabi angu pakaita kunyangariwa. Tondoimba kuti wachanhadzira nokuchimbidza. Kwai kuno vamwe watsano vari kunzi wagowira mvura muhwizi hwomazowe apa wakakoriwa wakabva waweredziwa zvokupfa. Asi chazohwadza kwai watsano waboeka, asi waribe kana musoro nemumwe mutezo. Unobva watoona kuti wakaita kupondiwa peno wakachekeresiwa paribe agoziva kuti zvakanyatsotekaira sei. Ticharamba tichifunga kuti wachaita kuti zvinhuzvo zviboeke ipo zvakaisiwa. Drive Masiva aisiwa ndiye mumwe wanhu watatu watsva wapinziwa kuti watungamire boka roBill and Melinda Gates Foundation. Aiwa mbi yedu inoramba yakaita kuita kunamirana kuita sonamo. Mariyo anozvikona zvokuiteya kutositika iko anoitako. Aiwa kusvino dai atotinyepawo kuti anositika sei tagoboyawo kuti zviite peno tingapfumvurewo mabi angu. Pagore nopagore mwedzi uno kwai kukwira kwezvinhu kwanga kuri pazvikamu 60 kubva muzana, asi pamwedzi nopamwedzi kundori pazvikamu 5 kubva muzana. Zviribe kunyanya kuchinja kubva zvaivepo mumwedzi watabvayu. Aiwa tinozvitenda, asi tiri kuramba tichindoona vanhu vari kuramba vachindochema idi kuti zvinhu zvakaita kunyangariwa. Kune zvemutambo kwai Brendan Taylor kutonangidziwa kuti akareketa mapwapwa apo agoreketa kuti akapuwa mari inoita zviuru 15 basi, nokuti kuno vamwe vari kubuda kuIndiaku vari kureketa kuti wakamupa zviuru 40 zvomari yokuAmerica, asi hwii benhutsa mariyo nokuti zvawanga wamupira zviribe kugoitika. Aidi ticharamba takaringa kuti zvichapera sei, asi tiri kuona achitsitsiriwa nayo nyaya iyi.
mumwe anotamba gorofu anonzi Robson Chinhoyi kwaya akunda akahwina inonzi 2021-22 Safari Tour kuKenya. Toramba tichimurwera manja tichiti pamberi nazvo tiri ngedzi zviri kuitika ipo pasi rese. Mutungamiri weZambia akareketa kuti asvika muSouth Africa kuti amborekete katombo kanyai naiwo waRamaphosa. Aiwa tinoimba kuti wachareketa zvisvinhu zvinoita kuti nyika yedu ipfumbure mabiyangu. KuMozambique wakutanda izvezvi kuringa zvakaitiwa nomvura yakanaitsai aidi mabiyangu zviri kuita kuhadza chaiko. Ukaona zvauri kuonazvo unobva wandoona kuti aiwa pari pechisvinu, asi tondotenda yawe wanhu wakaponawo kuti wakapona. Masoja okuSouth Africa pamodzi nobazi rinobvumidza mishonga wari kuita kukandirana idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa wari kunangidzirana nokuti kwai masojawo wari kuti bazi rohurumende raingoda kuti kupiwa mvumo yomushonga woPfizer kuti kubvumidziwe mushonga wokuCuba aidi. Heno mabiyangu ticharinga kuti zvichapera sei. Tiri pautanopo, mutungamiri woWHO Tedros Ghebreyesus kwai ndiye achindoripo, aribe kana munhu mubodzi aenda kokwikwidzana naye kuti apindewo panyanga. Toramba tichiti makorokoto. North Korea kwai yaramba ichindoita zvokupfura mabhambo ayo zviri kutohwadza vazhinji, paribe akuziva kuti sei iri kuramba ichindodando asi zvakatooma. Ipapawo kuRussia kuri kuramba kuchindoita kunetsana nokuda kunyirana nokuvhundutsirana. Unosaya kuti kohoko nai ticharamba takaringa kuti zvinoita bachere kuti kuite zihondo ziguruguru pasi rese izvo zvauri kuita zvinhu. Wana watema kuAFCON wari kuhwadza idi Malawi yakabuditsiwa nozuro, asi yakabuditsiwa yakaita kusimudza zenze chaiko nokutoti yakaita zvinhu zvakatadziwa kana nokwedu. Toramba tichirwera manja tichiti pavanoendapo kare aiwa wanoita tuzvinhu. Ipapawo Ivory Coast nyasi yahwadza wazhinji yagwisiwa pasi noIjipiti aidi. Watadza kurova mapena chaiwo, pena ibodzi yabva yawagwisa wakabva wajiwa, asi zvakandodaro isu tadipfamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.